Good morning, guys. Well, today is Friday. I promised something on Friday. Bruno na gogo vakeka. Guys, I need to go away. I'm going away, but I don't know what ndonyora tsamba. Do it say. Ndineka tsamba kana ndinyore izvezvi. Ndosira Stella. But I don't trust Stella. But anyway, I'm just going to write a letter for Rex. Then to so not later say. Rex. Go Tetes na Rex variable. Tetes are so to know, but Rex are get. Go why are you tensing? Yeah, those are she. Kwanzi bo. Bo. I'm gonna Rex wangu. Really bo. Nechando Kuro chachete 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 Jangu wasika respect the privacy wangu. Pane zvinyowani zvazvisingaziya. Pota uchikwana mani. Pama panobakazara masitiri. Dari nditaure kupi vana wakasungira kupi kumwatotaurira. Achitaurira pasi mani. Manyayo nyama. Boya. Lembo ane lemdown nase. Ndazongoweta man. Gumbezi ngoba ablame. Put the blame on here. Uweta suwewe ndasuwewe. Asiyakachichemo. Bani manyanzana tanga. Ngapenda mfezi 2 manje. Ngoba ma 1. Watch this space. Mira uone zako. Saka kiboneza ugeza. Fika 2 minutes. Ndiripo. Ini ndinoitwa Andiroda. Ndini hanzvadzi yababa Rex naKala. Pakafa baba wana, ndini ndakaitwa Sara pawana. Zvichireva kuti ndiri baba vavo. Ndini tete vavo, ndini baba vavo. Asi zviri kundinetsa ndezvekuti ndiri kutonzwa nemakuhwa kunzi Rex akaroora. Manje tinopedzerana nokuti ndini baba vawana wenyu. Yes, Rex, mwana hanzvadzi. Wakadiko hapo? I'm good at road. How are you? It's been a while. Saka iwewe wakatofunga kuroora usina kana kundiudza. Inini baba wako tete wako. Hauna kana kuda kundiudza. Ndotoita zvekutozozwa nemakuhwa nevanhu. Kunzi Rex akaroora. Ukata undishure mwana Bhimbo. Aiwa tete. Sandizvo zvamuri kufungira. Ngoti zvinhu zvacho zvakazoitika fast, say fast and furious. Asi tatitori munzira. Saka manje pachiwanhu chedu patsika dzedu isusu hatidaro. Chibva watouya iwe nemudzimai wako. Titomboonesana. Nekuti hazvina kufawa. Tinouya kana. Tinouya next week.
Mafunga tikabva takurasa here zvekudaro. Haiwa tikukanganwe. Zvakanaka ndoona masvika nokuti shiri haina kumeso. Ndini baba vako inini. Right, it's okay, zvakanaka. Bye. Black music come from India. Make everyone mental. Stella vandirwadzisa akutorwa zvake nemufana asina kana future haanyatsondiziva mufana ni kana kuhondo chako vaitozisa ndonzi John Rambo handezvekujairiva ngelo watete kuti sei hello daddy. Tiripo makadiwo zvenyu. Ona ndafona ndinzoti ugere zvakanaka here koko. Dana rokuna. Jama. Munhu achaitohama here kana shamwari. Jama. Unofana kuziva kuti atomukadzi wembuzi. Zvenyu zvokuda kukoshesa ma-human rights nebana. Kuzogaira kwacho munozonyanya mani. Mungabva maita mumbe here mekuti budu blokogaya bushi. Netsaka kese kadiki. Iwe munoda kukoshesa zvegender. Ipi gender yaunoiziva iwe mbana iwe diki mbana iwe. Unochengetedzwa mwana asiri wako. Unoita balance. Handizvo. Unoita balance. But pamwe pacho ndinenge ndichitotaura chokwadi. Hamuzinzwisisa muna vakadzi apa. Kuinganzi nyaya imhosva yekuti usaita mukadzi. Aiwa, right, so far so good. Handiti hasi kukushungurudza. Aiwa, ndiri kuchengeta. Takangokunetsa mwanangu. Don't hesitate. You tell me. Don't worry, ndakangonetswa chete ndokuudza. Handitika. It's okay. Bye-bye. Yeah, right. Ndagumira panapa. Haudaisere mwana. Nasi pane kwatumbonoridza saka ndinochitiro message yacho kuna ati. Aiwa bro. Bulezi. Iripo. Awani. Ufambe zvakanaka. Aiwa. Amatora zvikovhiti. Aiwa tikazi. Munogona kuzotumba. Awani. Ndaenda. Ongachifona. Ndite dzangu. Ongachide. Wangazobvunzawo kuti ndigere zvakanaka. Saka wati kuti. Ndigere bosa. Asi ukatanga system yako iyeyo. Yekuwetera magumbezi kuvaudza. Unoita magumbezi ndiana usiriona we. Izvo zvikuenda kwateto. Undirasire hono. Nokudzokera umba kwenyu. Shani, ndino zvichero vanodzidziwe. Tetere munhu. Rex mwana yanjadzi. Hey. Kusvika here kuonekwa iro. Vamakore. Atirota. Vamakore. Hey. Ndimwe here Rex. Dzini zvangu. Kanjani. Tasvika. Vaita chinhu chakanaka. Kana wakabvota zvakanaka nasoita zviri gudhu. Isu tikezinoremei kadai. Mwana mwapona here. Akavhurwa here. Bakavhurwa. Isu tikezinoremei. Mwana kufa.